Makadi muri yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe nyaya yesikafu pamuchato waChiwenga yazonetsa manje. Nyaya yesikafu yazomutsa masuspicions kuti asibo here mukuru kuti nesikafu pamuchato pakaipa muri yeZimbabwe. Kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano panokupe maupdates elatest news, nhau dzemandorokwati, nhau dziri kupisa, latest news dziri kuitika munyika yedu, nyika yeZimbabwe. Saka nari first time kuona mavhidhiyo yedu, anokurudzira kuti ubva watongosubscribe pa this channel, ubva watongolike vhidhiyo ino. Kana wakagara wakasubscribe ndomukanwa wandokupa kuti ubva watongotena on the bell icon pamwechete nekulike kuti murambe muchiwana maupdates anokupe pano paZim News Live YTS, nekuti kuita zvese izvi mahara muri yeZimbabwe. Saka muzuva ranezuro pane chiitiko chakaitika pamuchato waChiwenga. Pamuchato waChiwenga pane chiitiko chakaitika. Vanhu vari kushamisika nokuti vanoona kuti pamuchato waChiwenga vanhu vachitogwa mapicture, muchato wapera pamwechete nepamuchato vanhu vakagara vanoonekwa kuti mutungamiri wenyika anga akabayirira sikafu yavo, pese pavaifamba. Saka zvava zvaudza masuspicious kuti asi sikafu ibo here, kuti sikafu iyi ndeyekupati, inopfekwa kana vanhu vari kupati vachiita zvepolitical party, inopfekwa kana munhu ari muofisi, asi iri kuonekwa kuti ainge akatopfekiwa pamwechete nepamuchato. Saka vanhu vanga vachishamisika kuti asi ibo here. Saka chimbotipai mafungiro enyu kuti munoti kudii pamusoro penyaya yesikafu iyi, nokuti nyaya yesikafu yazonetsa pamwechete nezvimwe zvaingoitika pamuchato. Saka vanhu vanga vachiva vachikomenda manje pano paZim News Live YTS vachiti asi ibo here. Satikuona mumwe wauya akati safe here izvi zvokuti munhu anotouya pamuchato nesikafu, tavapa rally here. And then munhu ndobva vanhu vapindura akati apa colonel akangohura chete anosungirirwa bhomba muhuro. Muri yeZimbabwe dzimwe ndobavanzi asi safe here izvi, mumwe achachema ask Mary Chiwenga. Saka ndizvo izvo zvimwe zvaiitika, ndizvo zvemamwe macompliments akasimuka muvanhu, vanhu vachishamisika kuti asi bo here zvinhu zvakaitika, maevents akatranspire pamuchato waChiwenga muzuva ranezuro. Saka pakaipa muri yeZimbabwe. Saka kana mune mamwe maonero enyu, mune mamwe mafungiro enyu, ndokupai mukana uno kuti mubva mapinda mucomment section motipa view yenyu kuti munoti kuti kudii, muri kuti kudii pamusoro pemuchato uyu, pamusoro pemuchato wavice president vedu, pamusoro paChiwenga. Saka nai first time yako ndokurudzira kuti ubva watongosubscribe pachannel ino. Kana wakagara wakasubscribe uchitena on the bell icon kuti urambe uchiona maupdates edu atinokupai pano paZim News Live YTS. Tatenda muri yeZimbabwe, tosangana pane vhidhiyo rinotevera. Mwane zuva rakanaka.